Saka imimi hamugoni kudzora sekuru wenyu kuti nhai sekuru muda kurambira mudzimai pamusaka pokuti ashaya mbereko. Alright, panyaya yamataura yekuti tinogona kunge takavagara dare kama muchitaura zvezvo chinogona chiri chokwadi, tinopa daira kuti hongu nekuda kwekuti pa8 years 9 years dzese dzavagara nasekuru vangu handisi kuti ndiri kuvareva mbuya vangu vayo ndagere navo kana kuti chii, ndiri kutaura varipo. Havana kana hama yasekuru yangu vavanoda. Isu chaivo vazukuru vavo tiri pano. Isusu vazukuru vacho vamati hatina basa. Tisu taifanira semataurira maita kuti taifanira kunge tichitodzora sekuru vedu kuti no zvamuri kuita hazvisiri zvino kuti ndo vato amai varipo. Kumba kwatabva kwangosara na tete 2 ana mama vedu isusu. But vanogara kumusha vese. Kumba kwatabva kwanguchigara sekuru tisu titoriko. But ndikakudza kuti hatina kana musi 1 watakambonzoona mbuya vedu sekuti ndimbuya. Saka dare zvechokwadi rakagara mambo wangu handidi kukunyebera. Pana simboti hanzi ndinoda undibudire pachena uya kudare. Vanhu vedwa titaurire chinzwe nhau yenyu makasununguka kuti taurira chinzwe nhau yenyu pamusoro wakamira sei? Pamusoro wetapera ndadenzawo mutunzi production ndadenzawo murume akantaura chokwadi achikuda nezvangwere. Murume wenyu anovedwa ndimi nenyaya imwe chete kai? Aiwa amenoka nhai nguvashi vari kuda kuti vamunyatsovatsanangurira kuti muchiri kuda nezvavo here? Sorry, tangasata yandikonfusa nyaya yenyu. Tisanangurire chinhu. Nyaya iripo ndekuti musi wa 23 inindira mbuya wekomana akandidedza kwaaiota mbuya wemutorechi mudzimai wangu munomisa mushakavo taane 7 years apana mwana. Saka nyaya iripo ndekuti kana maenda naye ambonofamba ndokuya zvechokwadi takafamba tafamba kaudzwa zvataudzwa pakuchitenana ake zvaradaiyo tadzoka murume ndopaakazouya chiri chini ndazambuya inini ndaura kuti ndirambe ndisina mwana hazvichaita uyu munhu ndakutoti ina handichada ana baba vataura zvakupfuma yangu asina handichada ndakutsvaga munhu nokuti ndakati ndichimuudza kuti ndakutsvaga munhu akanditi kuti ndinonwa mushonga zvino ndakasvika kukutaurirai musi wamasumuka ndichienda kumusha kwavo kuti ndikamuudza pano anondinwira mushonga. Pandida kukubvunzai ndezvekuti muzukuru wenyu ane mumwe mwana kumwe anaye ane mwana kumwe saka ava ndivo vaona kuti ndo vasingaiti mwana. Amai hamuna kurasikirwa nepamwe varasikirwa nepamwe katatu vakarasikirwa nepamwe maende kuchisvitsa mwezi pamwe pacho ndaisvitsa 3 pamwe pacho ndakasvitsa 4 months isaihopasi pamwiri pachiparadhi. Okay. Dzimwe nyaya inyaya dzinenge dzichida kugadzirisa ati muzvona inyaya dzinenge dzichida kugadzirisa. Murume tezvara haawadzokwira dare kana vana vagere zvakanaka. Unobaona ndo zvatiri kuona vamwe dzimba dzapinda ndanatsvakirai kunoona nambonano chete
ende mukwasha anotova rero mhuri achibereka tezvarawo futi kuti ataure pfuma yake anonyara anongoti mwana wangu ari kuchengetera. Muri kubaona pangoitika mistake iyoyo kuti hapasina kugara zvakanaka tezvarambanya kudai. Muri kubaona iwo mukwashawo futi unovarerwa zvokuvarerwa zviye nhasi mukwasha ari kuti iye mavanzwisisa papataura ari kuti handichada mudzimai. Zvino patasvika apa amai panoda iye nomuromo wake vachiri vana vadikika nhau yakadzoka papera makore atiri kufungidzira ii munenge musisipo muri kunyatso titeze anoti nini handauramba mukadzi makatedzera zvambo yawo dai ndisipo vazukuru vabva kuharare hatina basa nawo kana asiriye ngauya ataurega pamberi pedare kuti mukadzi handichada atiti wobvisa iye chi guburo pamberi pedare vakapakatinzira kumambo ava ngauye tivakwasha vazukuru vacho uyai kuno uyai kuti uyai mugara gara yava zita ndiani Christine Mauri. Oyo. Pamusoro imama. ndimani kunawi Inini ndine muzukuru wani waPeter Mavariwa. Ndine muzukuru wake mukuru. ndiri muzukuru wake mukuru Ndini ndatumwa nasekuru. atumwa nasekuru Sekuru pane zvinhu zvari kubasa kwaMutare. Saka taona kuti tiregedze kuenda tinenge tashora. Rege titese tiuye takamiririra sekuru. Mashoko ndofunga ari kungotaurwa nambuya ndiwo mashoko andatumwa nawo nasekuru. Asi kana mati mimi hazvigoni tine nhau mbiri dzakakuitiwa sekuru wani ndeyepfuma. Pfuma aiwa inotaurwa muchanovaudza kuti kuri kudiwa mombe dzakati muri kudiwa zvakati handize zvekutaura natizvo iyo but iyi yekuti sekuru venyu vari kuti havachada mudzimai hamugoni kupa miri. Ipapo ndapadaira mambo wangu. Isusu tenda kuchitokumbira kuti semunhu ari kutanga kubasa kunyuwani munongoziva basa nyuwani ubva watangototi ndambomhanya kwakati muchitipo kana riri rimwe zuva rinenge rakanakirawo ivo kubasa kwavo vouya vozvimiririra. Vatotouya tinokuudza next court date ndoya vanouya tinenge takuudza next court date I think after 2 weeks ndo pavanogona kuzouya. Saka ndo panyaya iyi nokuti nyaya iyi vari kuti uyawo ndibudire pachena pamberi pedare uchiri kundida here kana kuti haushanda ati zvinhu zviviri mudzimai wakika waagara naye anokupa tezvarada pfuma yake hazisi kureva kuti pfuma haichabhadhara kana munhu asati mukadzi. Aiwa hatina kuramba iyo pfuma yekuti mwana anenge aripo inoreruka futi mbicha. yes zvino pfuma yekuti mwana hasisipo tichakuonereku hapana settlement ipapa tichakuonereku. Saka isina kutanga tayatsonzwa apa zvakanaka kuti ari kuti kudii kumukadzi wake asitaurire kundiye pachii. Ndichida kutsinhira pakutorwa namambo. Ndida kutaura sepangovigaamira. Ndichida kutsinhira kutaura namambo. Muzukuru iwe ndomutakanisi. Haikona kunyanyipinda pazviri. Vanogona kupedzisira vanhu vadanana. Vazomirana zvakare. Unozoenda kuda kwamira.
mwana uyu ari kuramirai mwana mumwamba waoenda uyai kuno unogona wave pfuma yacho apachindira ukarekara iwo uri muzukuru zvakare. Saka mese ivi nasekuru wenyu naambuya wenyu makagara dare mwana makagara dare munoziva kuti chii muno makaitika hondo regai ndikutaurira muno makaitika hondo yamunoziva ichimurenga muri munyatsirikuzii hondo iyoyoyo yaigona kuve yakakurumidza kupera. Muri kundinzwisisa? Hondo iyoyo yaigona kuve yakakurumidza kupera asi yakanonotswa kupera nenyaya yevatengesi. Mutengesi munainetsi ava vana havasiriwo vana vaiuya kuzomira padare rasekuru. Musazvipamidze futi mazvinzwa ende hatidi kukuonai futi mazvinzwa hatibvoda kukuonai futi sekuru yenye yakusaidzirai zvakaipa stereki. Vakamborwa here vainetsana nasekuru wenyu mukadzi? Kwete. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabeding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Saka imimi hamugoni kudzora sekuru wenyu kuti nhai sekuru muda kurambira mudzimai pamusaka pekuti ashaya mbereki. Alright, panyaya yamataura kuti tinogona kunge takavagara dare kama muchitaura zveshe chinogona chiri chokwadi. Tinopa daira kuti hongu nekuda kwekuti pa 8 years 9 years dzese dzavagara nasekuru vangu handisi kuti ndiri kuvareva mbuya vangu vayo ndagere navo kana kuti chii, ndiri kutaura varipo. Havana kana hama yasekuru yangu vavanoda. Isu chaivo vazukuru vavo tiri pano. Isusu vazukuru vacho vamati hatina basa. Tisu taifanira semataurira maita kuti taifanira kunge tichitodzora sekuru vedu kuti no zvamuri kuita hazvisiri zvino kuti ndo vato amai varipo. Kumba kwatabva kwangosara na 32 ana mama vedu isusu. But vanogara kumusha vese. Kumba kwatabva kwanguchigara sekuru tisu titoriko. But ndikakudzai kuti hatina kana musi 1 watakambonzoona mbuya vedu sekuti ndimboni. Saka dare zvechokwadi rakagara mambo wangu handidi kukunyebera. Nekuda kwekuti vanhu tinengewo tine nechigumbo kuti kubva pa 8 years havana kana mwana wavanoda, havana kana hama yavanoda.
handizivi kuti pamwe vanongoda sekuru vangu chete kumba kwedu. Saka dare order. Saka rizi yasekuru wenyu yekuramba kuti haadi ndiyo number 1 ma ndopana ndichida kudzoka kutaura kuti zvakataurwa handiti takazvigarira pasi tikazvitaura handitika sekuru akati onai 1 mwana wangu chaiye chaiye wandakabereka haamudi ndofunga pana dombo wachonaka akatsanangurirwa mashoko iwayo pafoni ini ndaive ndisipo but isusu tiri vana tazongotumwa zvezvekuti nekuti hakwaizofanira kushaya munhu anenge aita se aenda but dombo zvirikuita yeye ndozvichaitika kwao totozvinzwisisa uya haana chaari kubata maoko zvinoita kuti pfungwa dzake dziite se anoti akaona munhu so akaona haagarikike zvakanaka because ari kurasa vana zviri kumutambudza mupfungwa saka ndiri kuti zviri kuitika muchazvionawo kwamuchanororwa chienda izvi kana kune vamwe aiwa tikumirira isusu kurume wa ndiani wapedza nawo yes asi chienda izvi munogara pasi ampedze hamugone kupota muchiuya muchitaura sekuru wenyu nokuti dare rakagarwa makati tinoenda titi imi ndima ita kuti sekuru asauye kwete ndima ita kuti tinoenda tisu ambuya vanonetsa tisu tikonowapedzera kudare ndozvamauya dai ndizvozvo inge zvataurwa nomunhu makagarira dare makamugarira dare imimi inge ndo zvakataura ndinodara kudaro bhozi dare rakabvira kudare dare rakabvira kudhara ndofunga kubvira amwe nevavachitora vapenyu vakangosvika vakatongodara saka indiri kuti right problem ndekuti vakafa hakuna vanhu vacho vatorikodiswa alright chimirai imimika munozoperekedza sekuru wenyu kana akuya kudare panext court day ndopamunoperekedza sekuru wenyu tichimubvunza mubvunzo amai muriwo vava ya ndiri mwana wemwanasikana wevava mai vani ndiri kukumbirisa sere kuti nhau ikai pakati paiye nemurume wake tiimise bichana ndiri kuziva kuti vazhinji mune chii saka toimisa uyu mwana haakwanisi kurambwa nemunhu asiriye hapana munhu ari atiti 1 February imimi sekuru wenyu akutaurirai kuti endai kunopa mukadzi wegubhurukai unaurere kukurura matumana seku mauya nare